Zviri muchinokoro nhasi chake chikupakurirai top 40 yevaimbi vakapisa kubva mugore ra1980 kusvika pari zvino. Iwewo kana une vako vaimbi vauri kufungidzira kuti vachakwana mutop 40 imomomo, enda mucomment section wobva wavanyora. Ende kana une top 10 yako yaunofungidzira kuti ndeye vaartist akapisa kubva muna 1980 kusvika pari zvino, manya futi mucomment section wobva wanokomenta. Kana iri first time yako kuva panapa, zita rangu ndinonzi Donvet and tichake chikupakurirai top 40 yevarimbi vakapisa. And please do subscribe to our channel and ring the notification button kuitira kuti next time patinoposta the next video ndionoita one munhu wekutanga akuona video redu. Panumber 1 tineza vaOliver Mtukudzi. VaOliver Mtukudzi vakaita career yakaexpand up to 40 years. Vakatipa 67 maalbums, hit after hit, hit after hit, up until patime yavakazotisiya. Saka number 1 crown tinoipa kuna vaOliver Mtukudzi. Number 2 tinoipa kuMaxis Brothers, vakomana vekwachimbetu vakakwanisa kutipa music yedendera. Aiwa, kakande zvanchitobvira taichava separata 1-1 vese vangachangokwana patop 40, asi zvamanje manje vana chimbetu vari Maxis Brothers vakatipa good music. Regai tivaise pa number 2. Number 3 tinoipa kuna living legend Thomas Mapfumo. Thomas Mapfumo akakwanisa kuvandudza music muno muZimbabwe, akacreata genre of his own inonzi Chimurenga music, inova yakazoadoptwa nevamwe maartist pamberi. Sando dzavo music yavo yakakwanisa kuexporteka kunoenda kune dzimwe nyika dzakaita sana America nekuma European countries. Number 4 tinoipa kuvakomana veBundu Boys, Rice Kagona na Big Tembo, vanova vakakwanisa kuva the first band muZimbabwe kuva signed nerecord label outside Zimbabwe, vanova the first band futi rakaperforma nana madhona vainetsa panguva iyoyo. Number 4 Bundu Boys. Number 5 yatorwa na Love More Majaivana, akakwanisa kuvandudza music yechindevere muMashonaland, akaita kuti vazhinji vafarire music yechindevere kuMashonaland. Number 5 tinoipa kuna Love More Majaivana. Number 6 tinoipa kuna Mr. Chitungwiza, John Chibadura. Aiwa, John Chibadura akakwanisa kubva kupurazi vakomana achiuya kuchitungwiza kuzopedzera achiridza music yakanakidzana. Nhasi tichiri kuitamba music yaJohn Chibadura. Pa number 7 pana Solomon Skuza. Solomon Skuza akakwanisa kuvandudza type yesungura yave beat faster yavaipa zita rekuti Kalanga Sungura. Ende sungura iyi ndofunga mese munoiziva kana muchiziva nziyo iyoyo inonzi Wanolila. Ine dzimwe nziyo dzakawanda dzavakabuditsa kuKalanga Sungura. Saka number 7 yandaona Solomon Skuza. Pa number 8 tinoisa Vuka Boys. Pa Vuka Boys apa ndo pakabva mukoma Nicholas Zakaria na Shepard Chinyani. Ndandichavaseparata but sekuti list redu riri bit more tight, rekati vabatanidze ipapo ndo vakomana vakatanga sungura yakanakidza nyika yese. Pa number 9 tinoisa Living Legend Baba Alik Macheso. Baba Alik Macheso tinoziva kuti ndo vakauya vakavandudza sungura even kubva kumadances vachiti hey yavaitika bhaskoro, ikabva kukabhaskoro yakunzi borodeo, ikabva kuborodeo zora bhata tichienda takadaro. And also sungura ine chibhesi yakatanga naBaba Alik Macheso, inova yava copyright music yakukopiwa nevanhu vese vakuimba sungura mazuva ano. Pa number 11 paritaiti tinobva taisa Kasongo Band. Kasongo Band ndiye vakomana vanga vabva kuHondo, vana mukoma Kitai Mchawaya, vana Makosi Vanda. And also team hiyo iyi yakauya ikagadzira Kasongo Band, ikauya nechimwe chisungura changa vaba kuTanzania uko vakauya vakachivandudza muno muZimbabwe. Pa number 12 pana Freedom Sengwa, ndiye akaita muimbi wekutanga wegospel kuimba muno muZimbabwe. Panguva iyo mabhendi yegospel anga asingapiwe mukana wekurekodha music yavo, taingovaziva kuti vanowanika vachiimba kumachechi, asi mukoma Freedom Sengwa ndo vakaita wekutanga kuimba gospel music muZimbabwe. Pa number 13 pana Chiwoniso Maraire. Chiwoniso Maraire akatotanga kuimba ane 8 years. Uyu Chiwoniso akazvarwa mumhuri yevanhu vaiimba but tarisai akazoita legend wembira music, akazopesera atoyi kumalecture kumayunivhesiti ekunze kwenyika achidzidzisa mbira music. Aiwa, sando dzake Chiwoniso. Pa number 14 pane the Four Brothers, but watinonyanya kuziva ku4 Brothers ndi Masha Munhu Mumwe. Masha Munhu Mumwe aive unique, ndiye aiva lead vocalist we the 4 Brothers, but the fun part is Masha Munhu Mumwe airidza madrums. Chinyatsotarisai kuti bhendi iro rairidza rakamira sei. Tinowanzoziva kuti munhu wemadrums anenge ari kubheki kwavamwe vese vemagitari, but iye ndiye aive lead singer
achiridza madrums. Tichifamba tichienda panamba 15 pane Devera Ngwena Jazz Band yailidwa namukoma Jona Moyo. Aiwa, Devera Ngwena yakatanga kupisa just after independence. Munoziva nziyo dzavakaimba after independence dzakapisa dzakanakidza vanhu panguva iyoyo because taipemberera kusununguka kwenyika yedu yeZimbabwe. Tichiuya tichienda panamba 16 pane Harare Mambos. Aiwa, Harare Mambos munoziva vaive neunique style yekunyora nziyo dzavo, ende tikada kutarisa senziyo yakanzi mainini mune matyira akuchisina munhu akunyora nziyo dzakaita seidzodzidzi mazuva ano. Sando dzavo Harare Mambo. Tichibva ipapo tinoenda kuZigzag Band. Aiwa, Zigzag Band band rakanetsa iro riri band repakwekwe rakauya neunique style yavo yerege. Aiwa, sando dzavo atitore chimwe atiwedzere chimwe paZigzag Band. 18 tinobata vaSafirio Madzikatire. VaSafirio Madzikatire munonyanya kuvaziva vachinzi vaMukadota. Vaita madhirama anonakidza asi ndivo vakatipa character iya yainzi Katarina. Katarina munomuziva mese zvaaita kana aenda pastage achitamba tira saka we cannot forget contribution yaSafirio Madzikatire kumusic industry. Panamba 19 panamba 19 tinoisa vaBlessing Shumba. Ava Blessing Shumba ndinovimba kuti hakuna munhu asina kuteerera vaBlessing Shumba kubva 2011 pavakabuditsa album ravo zvichienda kusvika nanhasi. Contribution yavo kumusic industry hatifi takaikanganwa, hatifi takairivara. Panamba 20 tichigadzika Mukoma Tongai Moyo. Mukoma Tongai Moyo vakatotanga music yavo kudhara kunana 91 uko vachizotanga kuvhura ravo Utakataka Express kunana 96 uko. Aiwa, Mukoma Tongai Moyo vakatipa hit after hit before time yavakazotisiya muna 2011. Tongai Moyo number 20 tichipisa tichienda mberi nelist redu retop 40. Number 21 tinesa vakomana vePied Pipers. Aiwa, vakomana vaimba nziyo dzerudo dzakaipa panguva iyoyo vaizivikanwa, ende nziyo imwe yavakaimba iri kungoramba ichitwa remix after remix inonzi Ruva Rangu. Pied Pipers, aiwa, vakomana vaita zvelove ivavo kwete zvekutamba. Pa 22 tinoisa Mbuya Stella Chiweshe. Aiwa, Mbuya Stella Chiweshe vaive a real brand ambassador to Zimbabwe. Vachiruva mpira vari paGermany apa vaitozivikanwa kuti pese paiitwa mafestival muGermany vanenge vachiruva mpira dzavo, vakaunganirwa nevanhu veganda jena vachiendesa mbira music to the next level muEurope. Panamba 23 ava ndivo master veUrban Grooves nemusic yechimanje manje muZimbabwe. Tinoendesa number 23 kuna Fortune Mparutsa. Aiwa, Fortune Mparutsa aive producer, aive also a musician. Ndiye akava pioneer yemusic yatinoti Urban Grooves muno muZimbabwe. Panamba 24 tinoisa Family Singers. Aiwa, Family Singers hatikwanisi kutaura nezvegospel music muZimbabwe tisina kutaura nezveFamily Singers. Shuvai naJonathan Utaunashe. Aiwa, vakatipa maclassics hit after hit patime yavaipisa paPrime Gospel Show. Ndofunga program iyo munoiziva yaiitwa naPiwa Nzuda paZBC. Panamba 25 yemalegends muZimbabwe tinoisa mukomana achiri kurarama Rockford Josephat. Vazhinji vanomuziva achinzi Rocky, but hatikwanisi kutaura nezvemodern music yemuZimbabwe yeUrban Grooves kana kuti music yaakunetsa mazuva ano tisina kusazita raRockford Josephat. Akatipa nziyo dzinopisa dzakawanda, vana chidzoka vanani nziyo idzodzo dzakatanga kupisa even takanoona 2002 kusvika nanhasi tinotodziridza. Panamba 26 tinoisa Winky D, living legend. Hatikwanisi kutaura nezveZim Danso tisina kutaura nezvaWinky D. Winky D akamboshanda kuZBC TV achita program inonzi Rockers Vibes. Winky D up to date is the only artist anokwanisa kutaura nezviri kuitika munyika yatinoti social commentary. Winky D tinomuisa panamba 26. Hatikwanisi kutaura nezvegospel music again tisina kutaura nezvaBaba Charamba naMai Charamba, the Charambas and the Fishers of Men. Aiwa, ivavo tinopa sando dzavo takavagadzika panamba 27 tichiti aiwa rambai muchipisa music maliving legends egospel music muZimbabwe. Panamba 28 vakomana munovaziva vanonzi veMukumba. Aiwa, vakomana vari kupisa worldwide ndo vaisa music yemuZimbabwe pamap, ende music yavo iri so unique zvekuti aiwa inonyatsoratidza kuti marutsu avo vanhu ava vanobva kuZimbabwe asi vanoperforma worldwide kunana Tanzania, kunana Chiko, kunana European countries. Hakuna nyika yekuEurope yavasina kumbobvira vaenda. These guys toured more than 50 countries vachirepresenta Zimbabwe. Panamba
Panumber 30 tinogadzika mukomana ari kupisa mazuva ano anonzi Japreza. Japreza anofyuza music dzese, akada kubata mbira anodzirova nemazvo, akada kubata nziyo dzechimanje manje anodzirova nemazvo, akada kubata mapiano anomarova nemazvo. Saka number 30 takanogadzika kuna mukoma Japreza. 31 takanogadzika Leonard Jakata naThomas Makion. Aiva vakomana vaizikanwa nekupfeka hembe dzavo dzeviscose nekutamba tumadhanzi twekuamerica vachiteedzera vana Michael Jackson. Tinovaziva kuti pakati pamaclassics vana Mugowe, vana Upenyu Mutoro. Number 31 yakanogara kuna mukoma Leonard Jakata namukoma Thomas Makion. Panumber 32 takanogadzika chikomana Dr. Love Matavire. Aiwa Dr. Love Matavire maivaziva imi blazi vaiva nemasasi vaiva vaiti vakakubatira mukadzi apa vakamuudza imika. Number 33 aiwa hatisiyi mukoma System Tazvida. System Tazvida maimuziva imimi aive nemalyrics akapenga. Mukomana uyu aiti akaenda pastage aive neenergy, hanzi aiti akatanga kuimba amaitonzwa kuti hapana papane PA system, nyange magitari kana magetsi akaenda iye achiimba nevoice rake, hanzi maikwanisa kumunzwa from 50 meters away. Panumber 34 tinoisa Transit Crew. Transit Crew munovaziva ndo vakatanga futi kuvandudza reggae muZimbabwe, especially after trip yakauyiwa naBob Marley muno muZimbabwe. Aiwa vakomana vakatanga kubata basa vachitigadzirira reggae yave unique, yavainfyuza tumwe tuma elements tuma African instruments mureggae yavo. Hativasiyi vakomana ivavo kana tichitaurazve top 40 yemabhendi akapisa muZimbabwe. Panumber 35 aiwa list redu rinenge risiri complete kana tisina kutaura nezvaComrade Chingz. Aiwa Comrade Chingz tinoziva kuti Comrade Chingz vakatigadzirira mahit after hit ende vakatotanga kuimba vasati vave kutorekodha, vachinetsa nziyo dzavo dzichinetsa asi vachiimba vari panguva yehondo, vachilidha kwaya dzainetsa dzana Zanla dzana Chichiku nguva yehondo. Aiwa mukoma Chingz tinovapa sando nekubatsiridza kusununguka kwenyika yeZimbabwe. Pa 36 tinopindira Leonard Musoro Wenyoka Dembo. Aiwa Leonard Musoro Wenyoka Dembo nanhasi maclassics ake tichiri kumatamba. Nziyo idzidzi dzichanetsa for generations, nyangwe nesuwo tichangodzisiya dzichinetsa nziyo dzaLeonard Dembo. Leonard Dembo akakwanisa kuita one of the few artists vakaridzirwa nziyo dzavo paMiss World mugore ra1996. Sando kuna Leonard Dembo. Panumber 38 aiwa hatitauri zvegospel music yemuZimbabwe tisina kutaura nezvaBaba Mechanic Manyeruka. Aiwa Baba Mechanic Manyeruka akati pahit after hit, ende chinonyatsonakidza ndechekuti Baba Mechanic Manyeruka vaitova Garden Boy kuma 1960s wokuBorodale, ende kuridza gitari vaitoita zvekubira up until vazoita one of the best selling gospel artists muZimbabwe. Panumber 39 tichigadzika Baba Paradzai Mesi. Aiwa Baba Paradzai Mesi vakaimba music yakanakidza muZimbabwe ende ndo umwe wevashoma vakakwanisa kuvandudza sungura music patime yaivandudzwawo nana mukoma Alik Macheso. Aiwa music yavo yakanakidza, nanhasi tichiri kuitamba ende ndovimba kuti kana uchiteerera radio zvakaita seRadio Zimbabwe each and every day haidariki pasina kuridzwa Baba Paradzai Mesi. Panumber 40 tinoisa Baba Sifas Mashakada. Baba Sifas Mashakada vane dzimbo dzavo dzakanetsa zvisingaiti, ende chinonakidza pana Baba Sifas Mashakada vakatanga vachitoimba nziyo dzekuhondo ende vakazotransitiona pakuimba sungura gospel, ende vazhinji vachona vaiti hanzi aiwa mukaona vaMashakada vachiuya parufu rwenyu havana kuuya kuzochema munhu, vauya kuzokopera nziyo, nekuti nziyo dzakawanda dzavaiimba ndo aive masongs aitrenda kana achiimbwa kumafunerals. Baba Sifas Mashakada sando dzavo and may he so rest in eternal peace. Bonus list tichisa mukomana ari kunetsa mazuva ano Silent Killer the angel of war. Anyways, we are just joking guys. For views and comments, please do comment in our comment section. Kana pana artist wako watasirira, please comment in comment section so that the next list yatinoisa next week musi wa Wednesday we also include your artist wa unofarira akanetsa kubva mugore ra 1980 kusvika nhasi.